Ndinotenda comrade Nyoka Yamabhuno. Ndoda kuzama nepose pandinogona kunge ndichitsanangurira nyika yeZimbabwe kuti sei makazonzwa kumasvingo kuchitwa slogan nokupembedza kuti pasina munyaradzishoko. Mataura imi mukataura kuti General Chiwenga vari kuvengerwa nyaya yekuvenga corruption, nyaya yokuvenga kutambura kuri kuita vana veZimbabwe. Chikonzero ndichiri chokuti munyika hamusi kusekuleta mari. Chikonzero chaita kuti nyika isasekuleta mari ndechekuti pane vakomana vatisingachataura doma hangu namazita pari zvino vari kukwanisa kuwana tinoti mabig tenders, vanobhadhagwa mari svinu mumabig tenders dzinenge dzine mavalues anosvika ma800 million US, ma2 billion US. Vakomana ivava what they are doing, vanokota matenders avo aya mumazigi because government inobhadhara namazigi. Vowana matenders avo mumazigi, vobva ipapo matenders aya kuti abhadharwe kuministry of finance uko ari kunetsa because hurumende haina mari, saka vanotogura mari kuministry of finance kuti vange vachipuwa mari yapayment yavo earlier. Chiri kuita kuti vakomana ava matenders avo anga achidhura inyaya yekutya rate, saka vanokota matenders avo aya ari times 3 times 4 vachityira kuti payment ikanonoka kugovernment rate anoibata. So what they do, vakanogura mari kuministry of finance yebribe, vanobva vakurumidza kuwana payment, vanobva vamhanya mustreet voenda kunotenga zigi ravo, vachishandisa zigi ravo riya vachitenga maUS. Vakawana mustreet musina mari, nokuti mari iri mustreet iyi ndo mari iri kubva kuvana vari kudiaspora vari kutumira vabereki vavo, ndo yavanouya kuzokumba. Vakumba vanhu vakaishayiwa mari iyoyo kuona kuti mari iyi shoma, vanokwidza rate yezigi. Rate yezigi yakwira because iye already akatodya kapaya paakakota tenda rake times 3 times 4, saka anokwanisa kungokwidza rate. Munhu iye akwidza rate anokumba maUS ese. Uya akwidzigwa rate anomhanya mumabig shops, unokumba vana sugar, flour namamagroceries at a very cheaper price because vekumashopu vanenge vasingazivi kuti rate yatochinjwa. Anobva amhanya unoita mushop kumatakshop, unozadza zvinhu matakshop, undercharge maprizes achidzosa maUS because uya murungu maUS anenge ari padimandika, US anenge achidiwa uko, saka anenge achiziva kuti undercharge price yangu ndaakumhanya ndodzokera kupi kunodzopa murungu uya ndichihodhe futi profit atova nayo already because apiwa rate yepamusoro. So this is how the country is failing. This is how my big shops are kudona because vari kuzonopuwa mazigi asina value, rate radona already ku black market. Vakumbigwa vapiwa zvimazigi zvisina basa. Mabig shop kuti vachipinda mustreet vachienda kunotsvaga ku-US riya at official rate yavanomanikidzirwa ne-the same ministry of finance iri kuita huri, havachakwanisi kunge vachihodha. So ndo pamunoona mabig shops akushaya maproducts, vana Delta vakushaya maproducts. Chikonzero chii? Nokuti USA vari shayiwa, vachakwanisa kunotenga maraw materials ekuti vamanufacture. So izvozvo ndo zviri kuvengerwa General Chiwenga pavakataura kuHeroes. Kana makateerera vakataura vakati pasi. So if you critically listen to this man speaking, this is what is happening. This is reality. We cannot run away from the truth. These criminals, these crooks, they've rendered ZIG useless. They've destroyed this currency. This currency is not being sabotaged by anybody except the people within ZANU-PF itself, the people very close to Mnangagwa himself. So when you hear them making threats kuti kuna vanhu vari kuuraya nyika vari kusaboteja, never think kuti vanhu vari kusungwa ndo vari kusaboteja ZIG. Never think kuti vanhu vari kuopposition ndo vari kusaboteja ZIG. Never think kuti wewe neni tine anything to do with the sabotage or the fall of ZIG. Chikwata chake ndo chiri kukonzeresa zvese izvozvo. These are the people who are
part and parcel of this crooked activity. So let us unite and make sure that we continue to expose them. This is the reason why we have to share these videos. Thank you very much for coming.